guys, takaenda kuhotel imwe inonzi Saxon hotel kuJoburg. Guys, I want you to see this hotel, guys. Iyi hotel inopindwa nevanhu vanozvitiva nemari. Tarisai muone hotel iyi, guys, inonzi Saxon hotel iri kuMidrand. Guys, inoita 18,000 to 27,000 per night. Pahotel patanga ndirapa per night ku Saxon hotel. Thank you. Right, so I'm taking you for a tour with this girl here. Tikufamba ndichika tikuenda datunyatongona. I just want you to see this hotel, guys. Kune vanhu vanenge vachita mari dzavanodla mari papai apo. Ndo pahotel pana panoyana James Makamba, panoya vana vanoziva vanozvita nemari dzavo. Ndipapa pahotel apa. Anditika. So tikufamba mamuri mulounge umu. Anditimaona mulounge umu mamuri kutaridzwa umu. And staff ndiyoi. Tikafamba tikabuda mulounge, guys, ndatinoita 18,000 to 27,000 handimurikuona per night handimukona apa panze apa handimukona panze saka panze apa murikuona zvakaita panze the other side inongori panze, the other side inongochiona zviri mukati mudining munodyirwa. Kune swimming pool the other side kwamurikuona uko kune swimming pool zihombe antimazviona. So iwewo unenge wagara paunoda unogona kugara apa panze uchiona zviri mukati uko kana kugara mukati imomo uchiona zviri panze. Andinoona iyi hotel inonzi Saxon hotel and inonzi villa, actually it's a villa, Saxon villa. Andimaona iSaxon villa. Saka patiri kufamba dining room maunogona kugara muchidya kana uchinwa urimo wakagara. You can buy your drinks and come in city and uchidya uchinwa urimo. Andimurikuona this is the hotel. Tiri kufamba tiri kuenda ngati mugozona vane mari dzavo kana masvika muJoburg, please go and enjoy this hotel. It's a very nice hotel, very classy hotel. This is the bar, Antika. This is the bar. You can get in the bar, Antika. Panima waiter, panima waitress, Antika. It's a classy bar. You just sit there and you drink beer, everything that you want. Chiripo, chese chaunoda chiripo mubawa Antika. Chafamba kana ukatogara mubawa ungochona zviri panze. Murikuona tikabuda panze. Pane zvimashalei andi mashalei ayo pane maswimming pool mashalei ayo. Saka mashalei ayo kana vanhu vachida private yavo vanogara imomo mashalei imomo wovharirwa mukati panze wovharirwa mukati wedza waingapo ningehuri rako kana kuti uneani kuda une chiyanda ino munongovharirwa muchita private dzako munongovharirwa muita chimudhla murimo makavharirwa mukati imomo. Antimaona muchita business yenyu ndokunoenda vazhinji vanoita madhiri vemagame vaya ndokwavanoende koko vachinenge vachivharira muzvimaketeni imomo vachiita tabuda manje downotodza the other section. Andika iri ikeji taseka Lamborghini kakapakwa pasapo ikeji. We are going to the other section, andika to the other wing ye villa iyi. Saka unotoenda nenikiri nekeji unoenda nekeji. Andimukona keji yakufamba guys. Takufamba tichenda nekeji takufamba keji yasvika tabuda ine pane tunnel takuenda manje kupenthouse kumapenthouse uko. Andimukona ndinotya kufamba guys tichigana pakati uchisvika pabefore. So guys, the game is unosvika mota yako haupake iwewe unopa mota yako kuna shofa wepahotel. Shofa wepahotel ndiye pamotikari yako onokupakira kupaka ndiye achazotora motikari achikupa. Saka vatiri mutunnel guys pahotel apa tiri mutunnel. We are going to the other wing and you can look at the floor. But ndinoina ingochoti kana pakawira apa tindonera pasi. But anyway zvakagadzika zvakarongeka guys. Maglass ega pamusoro apa maglass ega. Inonzi hotel Saxon iri kuRandburg. Andika hotel Saxon iri kuRandburg, a villa, actually a villa. So look at how the distance is. Distance yakati rebei tukwenda. So kana musi zvako chingoteka mari yako uchingoneka 100,000 asina basa rand. So book 3 days so worra zvako this hotel. Andimona umboona zviripo. So tukuenda guys, tukuenda ku the other wing kuma penthouse, you know, kune ma presidential suites. Andika tukuenda ikoko tasvika tatobuda manje apandi the other side lokune kune massage spa zvechima massage zvechi it's huge guys. That hotel is brilliant, it's nice, guys, it's beautiful, it's very beautiful. Tapinda taenda ku the other side kwakuya guys kwanda timunyatsokuona tapinda mukati
kuri very peaceful. So this is the dining area whereby you can sit and have your laptop and enjoy and whatever. Maybe you've got a drink, you are piano, piano and you'll be playing piano. Or sometimes but you play a piano, you make a guarantee to stop music minimum guys. And I'm gonna look at how beautiful it's very simple. So the prices ranges from 20 upwards. Zvirikunyatsokufamba chaiko chaiko pakanaka zvokunaka zvezvi handimona pakanaka zvokunaka zvezvi saka kana waita mari yako from 18,000 to 27,000 per night. Next time I'm in Africa, I'm gonna be here. Yes, right. I'm gonna be here. Guys, to be much cheaper for me because I'll be using a currency that is got value than South African rand. This wing also is got a pool where I can see. Also called pool. Okay, because there's a heating pool there. Alright. This swimming pool, guys, and in a heating temperature. Saka in a heating system. Saka in a you can swim anytime. Haitonori. Inenge ichitodziya ava ndivo anasiodhumibva vandandata uyai mandembona hotel saka muri kuona usiku guys. This was at night but time ndaida ngotaridza vamwe kuti onai zvayakaita yakamira so yakanaka yakadai so anti muri kuona matiles manikira ari panze aya anoshainiswa kunge anoshainiswa nezvimameshini kana nechivedu pakanaka vedu pari klasi vasikana apa pasi panapombi yadonha guys. So this is going way downstairs of 18,000 per night, 18 to 27,000 per night, depending on the type of room. This guy had somewhere. It was not like this though the last time. I guess there's some big renovations that were done here. So I just want you to see yes. How big it is and how nice. Yes, it was only that. So yeah, takaenda kasemuni ma-thousand pasai ma-plate thousand pasai semuni ma-plate thousand pasai makona kwese okuigirasi yes aonekuchibata uchiona magirasi pasi panenge pasi petaniwa pane swimming pool kune kapa kuti other side pane swimming pool pasi saka ndaitikana pakapokera patinowira kapa antimona. But anyway, very huge. And you got somebody just cleaning this every day. Because you can see they're shining. Yeah, saka tikudzokera mumbonyeso ziva dzimwe nzvimbo zvakanaka okay, yes, they just hear the sleep and they go to the spa. Nonoka kuti ndiende ndinyatsokutorera video makanyatsokuona chinonzi spa maimwana zvinoitwa nevamwe vanhu maimwana handichimaona mubakamboyatsokuona spa yacho kuti yakamira sei. Kudzokera beki kwatabva kwakuya tadzokera kwatabva kwaitopinda futi zvemuchi mulifti yedu ndo yatakupinda topinda mulifti yedu tomitamirira vanhu varimo kuti vainde tapindawo mulifti yedu tichifamba iyi baiona kasaxon spa inotokupa ari kuti ukaenda wakadai so ukadai ipapa wakadai tinopinda kuti rakashama iro imomosomo ndo muspa machona hey guys mune zvidavado ndaisakakuenda kuspa saka pana ntema ndabhukiwa vandachinoonekei kusvika maimwana vanoshanda neappointment maimwana ende ukatonoka kusvika maimwana havana vavarefandi toenda kuuzwa wavatamisira time kaona kusvika saka tapapa takatobhuka maimwana takadzirwa maida apa maimwana tadzoka zvediwe taenda kugara ugapakanaka maimwana takutomwa zvedu tichitama cheers ini ndaimwa strawberry daikari achimwa virgin mary umwe achimwa black label asi black label iranga rane different because ranga rakudigwa kugirazi rosiyana kana riya rakumwira mbuto tabuda iyi inonzi library guys. Iyi ndo library yacho iyi tapinda mulibrary ndo library yacho iyi takapinda mulibrary guys hotel ine library mulibrary umu guys munenge muine masiga harimozava siga mune type dzemasiga anenge arimo guys ma-Cuban cigar ma-Thailand cigar American cigar guys cigar 1 ilita 1000 ine 1.5 ayi masiga from 1,000 to 1.5 cigar mndori vaidzokotla dziya dzamunoruma pamuromo dziya dzakaita brown kaki izo masiga aya yamaingana 1,000 chiri 1
depending netagesi yari kuda 1000 1200 1300 ndo mari takapinda mukati momu takapinda kaniti I was kae touristika yes ndachimuona